I'm too confused, Major. Don't you have to do it, Major? I'm too confused. Wope is no better, see? Can I go to my house? Wope is no better, no, I'm going to go to my house. I'm going to go to my house. But, Nyari, they are going to go to my house. They are going to go to my house. They are going to go Wope is no better. Why are you going to go to my house? Aka, saka ndikutotadza zvandikuitazve. Inga ndakatiraya wani. Huh? Handina mbobvina ndakambobvunza manhere emusiya ndikati wambotaura navo here ukati hauna. Ingoniwe you took it lightly saka ngodoti ndichitore heavily that day. Apa ndopanda kunyatsoita kunyatsozvifunga zvazvo into deep because munhu kwandi afungira kana kuna akaenda kumba kwaBlazika kwadza nawo. Ndataura navo kutanzana nambo yakuno mazuro. Apo west part ndekuti munhu achanika mbudzi. Poka mbudzi kana kagadzi mafoni. Impumira zvinotaura ne. Bamunini munhu asingatsiurike chete munhu anguri stubborn. Havatsiurike. Dai ndaiziva hangu kuti chakaitika kuti mwana wa baba wangu ape pana pambaka. Zvakona ndibatsira. Haana here zvakataura ari panapa. Haana munhu akamufonera here maybe akapromisa basa. Tingati munhu akaenda ko. Munhu marara asati akanyatsoziya. Munhu akabva kwauri pasina kana wani yekanga kutoziya kana marodzi ese kuenda ko. Pana kana zvakamboitika ndakangovatsiura musi wandakaona vachidya lofurese rechingombo. Pana kana zvakamboitika. Makatsurana. Ine kangovatsura kuti chingwa chete sei chakawandisa, moti chingwa, moti ma orange, moti kuzadza, moti dovire sei zvese zvazvakazara mutre. Vanangovatsura kuti zvisibho chete. Nyari. Ndibva vatobvumoti katowira ndikatoseka ndichitobuda. Iwo romukadzi wangu taura chokati. Handu zvakaita. Matsurira wakavaita, wakatsura simatara wakuita here. Kana takavatsura wakakwidza voice. Umwe munhu haadi zvokukwidzira voice. Ai nanda brada yangu ilaste bono kumba pangwe hazvina ko hana kuzvigamuchira the way wakamutsora aiwe saka you are blaming me pakubva kwabamunini pana pereyo you are blaming me oh saka don't dite polite you just mwana mwanga ndikubvunza are you blaming me because ndichona sekuti ndikutra kudza ndi ndotanga kuramba chingoti he takazoti he takazoti handisi kukudza zvakaitika ndi ndakavadzinga pano kuti vabve pane hereni hamusadi undinzwa mani musada undita munhu asiriye ndotadza kutsura munhu because ari kuzadza tray yese nechingwa chese kudai vaenzakawo yavanodyi okay iona zvokuita nemwana wamai vako sino like ini ndakamutibva pano kaini ndakangotsura munhu ne chirumbeta mari kwachingwa chacho mhenu chaunobva kutotsurira mwana wamai vako chingwa chirumbeta mari iyo pano urukurwa zvemari unotsvaga mwana wamai vako akanyarara enotsvaga mwana wamai vako akanyarara usandinetsa ndinoda rechinga rolofu ndongobva kutosvika paextend kuti ungamutuka kudaro zvokusvika munhu afe pano pano ari kuchinje chiko akaenda bhege rake remo musipero ndokubvunza futi unokwidzira voice saka iwe kana uchindokwidzira voice the way wari kuita what about pointsira nini nawo wakatomusvipira kumesa nofunga mari ndianoziya nyari asi hama dzako dzakaenda ndodzibata zvakanaka kwete kudzibata nokusere kumaoko Padna wakupopota ma brother yangu blood brother yangu kuti arikusa chingwa chakwanda munhu akabva kumushana kachika chikapo chakwanda zvaunotozevo but zvisine mari ndianoziya shamai mirande tsvake mwana mai wangu pana chinombonetsa dzakwe ama kana kuda kuya anongodzoka enga ndezvokutandira mutsvake anouya kubva harara hanyatsoizivi zvaunonyatsoziya kuti kana asingaziya harara akabuda unombonomutsvaga kukashamwari kake kamwe kanomboya panambaka Nombono mutsvago ikoko. Kamusha iwo zvuruga iwenda kana ku radio I mean. Izvo zviri muma group emuno mare em society muno. Pano wambobvunza kuti tikutsvaga bamunini. Hapana. Asi dai ngara murina kwezvo zvongoda kuti ndakana ku radio chafa. It's fine. Ndiwa tsvaga imbudzire. It's fine. Toto. Pana tsvaga. Asi one day uchazviona ko. Kuzirino pinda sei sadza racho. Tiya chinopinda sei. Mwana wamai wangu asema muno. Ndoziva kuti ari kupi zvino. Chingwa. Chine majarini. Dachanga chine bacon. Majarini chino ndawanga kuti kuizire voice zvokuti munhu anosvikira pakubva pana. Sandisire sadza. Usoda kudya nhasi. Ha? Sandisire sadza, ndisoda kudya. Kuri kudya wo? Ha? Kuri kudya kupi? Kusvika ndawana brother yangu ndapanisa sadza. Ndo bisiro bodzo dzanda siya dza panza pa waya dzanda ndo kwatu. Imbudzi. Simbudzi. Ba ndo kufa mbizo. Apana boga uba boga bate zvakanaka pano. Zvangopinda ngo.
Sina ndabata. Pinda ndabata. Obati. Shibata. Ah, iwe chitwendo. Chitwendo. Obati, iri bana. Right. No, that was sick. That was zero. But I was in a Uber and it was an open business. I didn't get a digital man, didn't I? I'm not going to say. So I got so much one of my police elements in our. So I'm going to drink a good drink. Papa, which I wish I would pay you a whole boy's water to his own bucket. Ah, eh. No, you're not too young. So I'm going to grab one for one. Eh, come on, and I'm about to go get it. Right, I need to run deep into your coach of pain. And it's a second. Yaripo. And you are to the bass, our boys are an option. What don't we zing? Eh, the bass are away. Eh, the yoga. I won't hunt around with it. I'm a friend. I'm a business. I'm a car. Whatever, but this I'm a business. I'm a Ora sasa ndo asitombo dana zvese zvinoizvi. Ora sasa ndo nzvita nakandira. Nyaya iripo. Izvira munhu akashinga. Ora ane ane akasimba. Chimotora ngezvitora. Aiwa ndati iwe first ane akasimba here. Ofiasi. Andire murume. Kozira dzira ndoda kuitisa here. Tingakuti rakufana pamwe nekutanga. Zvakafana kuda kune kuromba zvo. Ah, zero paro pa mine and I was a room by such band. No one's barrel and boar. I was on go for one. Eh, I don't go to get it. Those and doctor are good in Yaya, Chirumba, like Kurumba, but I was Kurumba to love it. And but eh, Panetta from Sugar Shigabe. And those are Chenda and Nare Drive. Panic City was Jogu. I think Ruby is a man who would go to the No, that is a little more to dig. So one of the tighter titles is that you tend to go to the police. Satire to the police, to the Maria Quana. I tell you, it's a police. So what is Sack side goes and the governor of the police would notice the name Shika Shikai. Shmakumpi, she didn't want to dig to notice the name of Titaji, my police. Second, Yandagas of Fungan doesn't depend on single bass and the Rajitanzi, Marianne Wolf on Papa D, 120, in the coming 14. I'm going to go to the government. And the motor is a country and made up a road. Oh, the good brave banners is a corruption. Eh, what motor I got food and do. Told that I would drive a row, or no gaze amazino, no consacts and let my passenger and will come on one over zero. Eh, the new motor is a yellow pitting book. Sagoni walk move from Meranaya. Plus two, my driver is a humble. I did go out of a miss on my police. Over what a chico. It was a ticket. It was a ticket. So I don't go by my ticket, you know, follow my orders, uncle. Saganyanga, Pumanchi, the egg I saw. I was in the same way. I don't know what I'm saying.
roadblock anga vasina wa. Especially ana anzo mira kuto dokseriwa avaite madrama. Ando zvani kuti zvite professional kuti ana vasazovhunduka kuti ha mapurisa rudzi ano komira ari ari mwiri wese paroda. Asa ana madrama. Sana chiti kana drama ne chino chichisimbi chipose mapose kuti tari nenge bomb gate. Chato komira dhanda na hambo shaye drama. Ngomako. Eh. Oh. Apa ndasa utara naye futi. Azata zendiri kuno. Azarumbira azendiri kupi? Oh. Lazima. Uno unonyora pakati police heading. Uno unonyora. Eh ha, spelling yacho ndine nzuri remember. Chiku remember. Anenda kumberi ndi aye kwa DC. Sunday anotanga. Si. Eh. Kupakati. Kozoti. Kota risi. Kozoti anozopera na A. Kupezera kuna A. Police head. Even tikataza tora mutsvaga mupana wanani kuti nyorera vari kuenda kuchikora. Alright. Saka zvito zvitangari nele suppose akaipa chama. Akana mangwana. Mangwana. Teta kutongota zvokumukira ipo. Saba papa angu nditakugara tesa. Aiwa, sanda ashoma ndipede boys woka ngwana kamari kako boys kashata 2 days ne pesa ndirofunga kufamba nayo. Iwe unongwa twana imba ikweko auto lodge. Ata zvina risk iri zvinhu zvili. Aiwa, hapana kuziri kufata naka. Hapana kuziri kufa. Sazvo zvikamba. Vanhu vanongoshaika wani. Chamata kan movement kezvi zvegovernment saka. Ndiko kuchikisa zvino kuita zvino. Hapana kuziri kufata naka. Hapana kuziri kufa. Apa pando pasina kana kuziri kufa. Saka apa manje nyaya iripo ndeyekuti yatwa. Ndobota apo atane nguva ka boss matoke nari kudzura. Matoke nari kudzura. Ari kudzura. Eh apo bese. Siri sese. Officer madi. Vakamira sese. Ah, muri zvapana padya. Eh, yari kuno kutinza. I gambling. Pewa stick kuti mwana. Eh, i gambling. Ah, mnopenge. Aya, sino kuti ndirwana nemuno.